Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rhodzi ndiye ari kutiitira musign language. Mufundisi kwazai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa. Tinoda kutenda. Nhasi tine musoro wenyaya unoti kutendeuka nekushanduka. Ndizvo pastor. Regai vatangopinda muchidzidzo. Ngatipinde muchidzidzo. Chidzidzo chedu mufundisi nevateereri chakananga pakukurudzirana nekubatsirana zvichienderana nezvimwe zvidzidzo zvese zvatanzwa kumashure. Kutenda kuti vateereri muri pamastages akasiyana echirongwa chinechi. Pane vamwe vapamasteji ekutoti vamwe makatobhabhatidzwa, vamwe muri muprocess yekutotsvaga kuti mubhabhatidzwe, vamwe muruda kuti upenyu hwenyu huchisiyana nehwamairarama kare. Saka pane zvimwe zvinotarisirwa naMwari kuti zviwanikwe pakati pevana vake. Saka chidzidzo chanhasi pastor chiri kunyanya kunanga vana vaMwari nevasarudza kuti vakuda kuva vana vaMwari. Amenoti kure nemamwe manzwi muri kuti chidzidzo ichi hachisi kutaura kune vasati vaita sarudzo dzekuti voda kufamba naMwari. Hachisi ba. Kwanhasi tine urombo ipapo vateereri, chiri kune vanhu vaita sarudzo yekuti vanenge varoda kuti upenyu hwavo uchiva mumaoko aMwari. Ndo zviri chidzidzo chedu. Chibvai matanga nekuerenga pana Romans 12 vhesi ya 1 na 2. Varoma 12 vhesi ya 1. Yes. Naizvozvo ndinokumbira zvikuru kwamuri hama dzangu netsitsi dzaMwari kuti muise miviri yenyu chive chibayiro chipenyu, chitsvene, chinofadza Mwari, ndiko kunamata kwenyu kwomwoyo. Musaenzaniswa nenyika ino, asi mushandurwe murangariro wenyu uchivandudzwa kuti muidze muzive kuda kwaMwari kwakanaka, kunofadza, kwakakwana. Popa ari kutaura achitaura nevatendi ari kuti naizvozvo kureva kuti zvakutarisirwa hanzi mimi chitorai miiri yenyu yochitoita unge chibayiro sesacrifice iri kuitirwa kuna Mwari. Hanzi chimwe futi vandudzwaiwo murangariro wenyu mafungira aya achisiyana, achinjwe, achirega kuramba achifanana nenyika. Hanzi pamunenge muchitora miiri yenyu yamuchiita dedicate kuna Mwari kuti inini kuzara kwangu kwese ndirikuzvipira kuna Mwari, hanzi kakuita ikako kamune muchiita mashandisiro amakuita miiri yenyu, hanzi kanoratidza kunamata kwenyu kwemwoyo. Kureva kuti kunamata hakungonzi moyo chete, zvofanira kuonekwa muma-action. Exactly, but chiri kutanga pabatisise vateereri chinotanga moyo. Hanzi moyo uyu ukati ndakuda kunamata, hanzi zvinotopfachukira zvotozoonekwa nemashandisiro awakuita miri wako kunze, zvoonekwa futi nemafungira awakuita.
ndoda kuti pasazoite kunge kutanga zvekunze kunoradza zvemukati. Aiwa, chinotangira mumwoyo, but zvemumwoyo haugona kuramba uchingoti kungoti vanhu hamuzizive henyu kuti munhu ashanduka, hamuverenge mwoyo. Aiwa, hanzi zvinozooneka kunze. Vanhu avaitaurwa navo pana Romans 12 vanhu vakaita sei, pastor? Verengai Romans 6 vhesi ya 3 na 4. Okay. Varoma 6 vhesi 3 na 4. Vhesi ya 3. Ko hamuzivi here kuti isu takabhabhatidzwa muna Kristu Jesu, takabhabhatidzwa murufu rwake. Naizvozvo pakubhabhatidzwa takavigwa pamwe chete naye murufu, kuti saiye Kristu akamutswa kuvakafa nokubwinya kwaBaba, saizvozvo nesuwo tifambe noupenyu hutsva. Saka nyaya ipo paaitonyora kwenguva iyi aitonyorera vanhu vaaudza vaari kuziva kuti vakabhabhatidzwa, vanhu vakatotendeuka kudhara. Handimazonaka. Saka akutaura kuti ngatichitangirai kubva apa. Varume mauya kuna Mwari, mabhabhatidzwa kuti sarudzo yekubhabhatidzwa munotori nayo. Pane matsanangura makamboita, pastor, muchitsanangura zvinoitika munhu abhabhatidzwa, simba rinouya paari kuti achirerekera kuita zvinodiwa naMwari. Mbopatsanangura ipapo kuti kana munhu akanga abhabhatidzwa, yes, nesarudzo yaaiita, munhu airarama maari wekare, yes, anonzi afa. Nekubhabhatidzwa munhu uya anonzi avigwa muguva remvura, yes. Asi mvura yashanda seguva kuviga munhu aisada Mwari uyu, inobva yashanda panguva imwe chete semimba, zvazvinotaurwa kuna John, kuberekwa munhu mutsva. Exactly. Munhu mutsva uyu pavhesi ya 8 anobva anzi anotungamirirwa nemweya womupa simba rekuita zviri correct. Exactly. Saka patiri kuita chidzidzo atere toda kutarisa mamwe maareas ekuti pfungwa dzenyu dzichivandudzwa, Mwari akupei simba kuti maareas iwayo manje tiakunde nesimba redere, pastor. Aiwa, nesimba raMwari. Saka toda kuona mumwe muenzaniso werimwe dambudziko rinogona kuitika mumunhu asati mwana waMwari, rinotarisirwa kuti paite shanduko mwana waMwari. Handei pana Genesis 38 vhesi ya 26. Genesis 38 vhesi 26. vhesi ndeya 26. Yes. Judha akazviziva akati, iye wakarurama kukundeni, nokuti handina kumupa Shera mwanakomana wangu, haana kuzomuzivazve. Judha uyukoyo ari kutaurwa mwana mukomana waJakobho. Anga amboita vana vake vakomana 2. Handitika? Vakomana 2 ava pane mukuru wacho anga aroora, asi akashayika. Mudiki wacho akadii? Akatora maiguru. Asi paita dambudziko rekugarana nhaka manje. Maiguru anga wavimbiswa kunzi ichi chikomana chiri kukura ichi chichazokugara ichi nhaka. Ndobva vaona nyaya yatokanganikwa. Saka nengari yekuti vane kakurarama kavaita kechihedheni, zvanga zvisina dambudziko kwavari. Waigona kutoti ukanzaro unogona kutonorara natezvara. Saka uyu Tamari uyu akanzwa kunzi tezvara vachapfuura nekumaraini vachienda kumunda kwavo, ndobva adhiresa sekunge ipfambi. Saka tezvarawo nekukundikana munhu aitoraramawo zvisina kunyatsodai pamberi paMwari, kwakuona muroora vakafunga kuti ipfambi, kwakumutora kwakumuita semukadzi. Ndobva munhu uya atoita pamiri, kusvikira nyuzi dzakasvika kuna tezvara kunzi ko muroora wenyu uya ane pamiri. Ndobva tezvara kuti hatidi zvinhu zvakadaro muraini. Kusvikira munhu adedzwa pane zvaitika, havana kuzviziva. Kusvikira dare raakuitwa paya, muroora kwakutoti aiwa, handisi kuda hangu kutaura muridzi wepamiri pandinapo, asi muridzi wacho ndiye muridzi wezvinhu zvandakabata izvi zvavanga vambopiwa kuti vabate. Judha kwakuona kuti zvinhu zvake kaizvi. Saka ndopari kunzi naJudha, apa muroora zveshuwa akarurama kundipfuura ini. But pfungwa ndiri kuda manzwa here, hanzi haana kuzomuzivazve. Kureva kuti Judha haana kuzotora Tamari semudzimai. Kureva kuti kaunika kako akabva akaguma. Tiri kuti ikwaterere papfungwa terere. Ndoti kana paunenge waoneswa kuti wanga uchirarama zvisiri izvo zvinotadzira Mwari, munhu atendeuka anofanira kushanduka. Zvekugura tsika dziya
nekuti uyo akabva amira kumutora semudzimai. Imi munotaura pachikuruka ndachifunga kuti muchabva mataura tsika yacho yatambotaura apa iyi kuti akabva aregera upombwe naye. Exactly, because chatinoda kuita pastor vanhu vekukuku kwako bhaibheri rinototi munhu wese mutadzi. But zvichienderana nekuti tauya kuna Mwari pane simba ratinopiwa rekuti tisarambe chirarama muutadzi. Saka imwe tsika inokurumbira pakati pevanhu vasati vauya kuna Mwari ndeyeupombwe. Saka maona tatora ndima iyi kuti vateereri ikupei, ikusundei, ikumotivhetei kuti zvinotogoneka Mwari achikupai simba kuti upenyu hwairaramika kare machiuya kuna Mwari tsika yeupombwe ngaichimira. Handei pane mumwe muenzaniso. 2 Chronicles chapter 25 verse 6 kusvika pa8. Akaripiravo varume vane simba noumhare vane zviuru zvine 100 vavaIsraeri, akavapa matarenda ane 100 esirivheri. Asi mumwe munhu waMwari wakauya kwaari akati, haiwa mambo, hondo yavaIsraeri ngairege kuenda nemi, nokuti Jehovha haapo pana Israeri pavana vaEfuremu vose. Asi endai imi moga, shingai murwe nesimba, Mwari ungakukundisai navavengi here, nokuti Mwari une simba rokubatsira nerokukundisa. Mambo aive papa ainzi Amazia, aive mambo okupi wokwaJudha. Saka vane ndudzi yavaida kurwisa naro, rudzi rwavaida kurwisa naro. Ndobva ati gandinobatsirwa nehama dzangu vaIsraeri. Yenge yavanga vamhuri mbiri, kwainzi kwaJudha nekwaIsraeri. Saka vaIsraeri ndobva anovakumbira vakati no problem, pei yavo ndobva vawirirana. Mari yakawanda ndobva atobhadhara kuhaya masoja ekwaIsraeri. Handibva kwaya munhu waMwari. Zvikanzi hondo yamuda kuenda muda kuenda nani? Zvikanzi ndatohayawo. Zvikanzi Mwari haasi kufara nazvo, musaende nemasoja. Nekuti vaIsraeri havasi kufamba zvakanaka pamberi paMwari. Kuti Mwari akutungamirei imi mazvibatanidza nevanhu vasiri pakutenda, hondo iyoyo hamunokundi. Saka ndobva audzwa mamboya, verengai vhesi ya9 munzwe kusvika pa11. Pana 2 Makoronike 25 verse 9. Ipapo Amazia akati kumunhu waMwari, zvino tichaita seiko pamusoro pamatarenda ane 100 andakapa pfumo ravaIsraeri? Munhu waMwari akapindura akati, Jehovha unogona kukupai zvinopfuura izvozvo kwazvo. Ipapo Amazia akavaravura iro pfumo rakanga rauya kwaari richibva kwaEfuremu kuti vadzokere zvekumusha. Nemhaka iyo vakatsamwira Judha kwazvo, vakadzokera kumusha vatsamwa kwazvo. Zvino Amazia akatsunga mwoyo, akatungamirira vanhu vake, akaenda kumupata womunyu, akauraya vana vaSeiri vane zviuru zvine 10. Mona zvikuitika pa audzwa nemuprofita, hanzi akabva atoenda zveshuwa. Vari pafora paya masoja vauda kuenda kuhondo, zvikanzi I'm very sorry, vese vabva kwaIsraeri, dzokera henyu. But manzwe zvatanga zvataurwa, hanzi akatanga abvunza muprofita, but takatopeya ka mari yonyura here, mari yedu tatakabhadhara. Zvikanzi iwe Mwari ane simba rekutokudzorerai yakatopetwa. Ende vazoenda kuhondo pasitaka vakanokunda hondo yayo. Saka chidzidzo chinobuda apa chandoda kuti chisvike kuvateereri ndechekuti tisati tauya kuna Mwari, 1 tinogona kuva tine mamwe mapartnerships ataita. Zvemabhizinesi chaizvo, kurati mibatanidzwa yatatina tenge tiri, kana umwe ushamwari wekutoti Mwari atonongedzera muzvidzidzo zvinenge zvichiitwa kuti kuramba uchishamwaridzana nani ngaakuite. Handitika kushamwaridzana nemunhu asingafambe zvakanaka. Ende Mwari anenge atozvisa pachena. Handitika but dambudziko rimwe parinouya ndepekutika unenge wakainvesta pastor, wakatobuda pfuma. Saka chidzidzo ichi chiri kunobuda kuti vateereri wauya kuna Mwari, Mwari aratidza kuti kufambidzana kwaungochita nani ngaakufadze Mwari, nekuti iye munhu wacho haasi kuita zvinodiwa nani naMwari, kana kuti izvi zvamamaita izvi hongu mari yatobuda yawangu atobhadhara, but Mwari haasi kufara nazvo. Tinofana kuita samambo kwaJudha. Audzwa kudaro, mari yake iri kutoratidza kuti ari kuita loss, akateerera Mwari. Kureva kuti taakuya kuna Mwari panoda kuvandudzika. Pamwe pacho kazvi kureva kuti mari ngainyure, vateereri ngainyure. Tsimbidzirai pfungwa ipasi. Pfungwa iyo manje yakaoma mufundisi kuti because pane mari ndo panoteera mwoyo yevanhu.
asi kufadza Mwari chazvakanakira manje mapromisi aMwari anoti kana wazvipira zvakadaro Mwari ane nzira dzekukuripira. Very good. Kuna vamwe vanenge vaitoti pastor matsanangurira amaita chidzidzo, pane chidzidzo chatakamboita zvekudya zvevana vaMwari zvikanzi ndazvinzwa izvi but munomboziva kuti pane zvekudya izvo zvisingadiwe kuvana vaMwari ndo pane pandandichirarama napo. Akabva anditsanangurira bhizinesi raanga achiita, saka anga akuedza kunetseka kuti wakomana ende anga achitoratidza kuti anga ari pastage yekuti anga akutotanga futi imwe phase yeproduction yechikafu chakada kunodaro. Saka aiedza kunetseka kuti panoitwa sei. Saka nemienzaniso yese yamunenge muinayo ikoko vateereri, Mwari ari kutarisira reformation. Pane shanduko iri kutarisirwa. Ngatione imwe muenzaniso pastor satanzwa kambo pana makoronike echipiri. Endai pachapter 28. Verengai verse 6 moverenga verse 9 to 12. Makoronike echipiri 28 verse 6. Nokuti Peka mwanakomana waRemaria wakauraya paJudha vanhu vane zviuru zvine 120 pazuva rimwe, vose vari varume voumhare, nokuti vakanga vasiya Jehovha Mwari wamadzibaba avo. Verse 9. Asi kwakanga kuno muprofita waJehovha wainzi Oded. Iye akaenda kundosangana nehondo yakanga yovuya Samaria, akati kwavari, Jehovha Mwari wamadzibaba enyu wakanga atsamwira vaJudha, saka wakavaisa mumaoko enyu mukavauraya nehasha dzakasvikira kudenga. Verse 10. Zvino munoti muchamanikidza vana vaJudha naveJerusarema vave vatapwa venyu, varanda navarandakadzi. Ko imi hamune mhosvavo mumene pamberi paJehovha Mwari wenyu here? Naizvozvo zvino chindinzwai, mudzose vatapwa vamakatapa pakati pehama dzenyu, nokuti Jehovha wakutsamwirai kwazvo. Ipapo vamwe vakuru vavana vaEfuremu vaiti Azaria mwanakomana waJohanani, naBherekia mwanakomana waMeshiremoti, naJehizikia mwanakomana waSharumi, naAmasa mwanakomana waHadhrai vakadzivisa avo vabva pakurwa. Israeri yaive yarwa naJudha. Saka hanzi Mwari ane zvaanga atsamwira Judha, saka Judha yakakundwa. Pakafa vanhu vakawanda. But hanzi vanga vakuronga manje kuti nhapwa dzavabva nadzo kuhondo vaende nadzo kwaIsraeri dzinoita varanda vavo. Saka zvapfurikidza mwero mumaziso aMwari. Ndobva vanzi manyanya ayo apa hapachafadze Mwari apa. Siyanai nezvamuri kuita. Hanzi shoko iroro parakasvika vakuru veguta, macity fathers aiveko, hanzi vakabva vamira pagedhi reguta, masoja achiuya nenhapwa dziya, vakati aiwa hondo tahwiniswa naMwari, but stage yatakuenda Mwari achafari tokumbirisa vanhu ivavo ngavadzokere. Ukazoerenga pavhesi 13 na15 yechapter iyoyo mufundisi, ingoiverengai timzwa kambo. Vakati kwavari, hamungapindi pano navatapwa, nokuti munovavarira kuita chinhu chichatiparisa mhaka pana Jehovha, mugowedzera pazvivi zvedu nemhosva yedu, nokuti mhosva yedu ihuru. VaIsraeri vatsamwirwa kwazvo naJehovha. Ipapo varwe vakasiya vatapwa nezvakapambwa kumachinda neungano yose. Zvino ava varume varebwa mazita avo vakasimuka vakatora vatapwa vakafukidza vose vakanga vakashama pakati pavo nezvakapambwa, vakavapfekedza nokuvaisa shangu ndokuvapa zvokudya nezvokunwa, vakavazodza vakavatasvisa vose vakanga vasisine simba pambongoro, vakavaisa Jeriko, guta remichindwe, kuhama dzavo. Ipapo vakadzokera Samaria. Kuteerera Mwari zvavanga vakaplana zvatsurwa. Even zviri kuita unge vanga vainvesta unge inge iri project hombe nekungotsurwa kwayaita, vateerera vakabva vasiyana nayo. Ishanduko inotarisirwa matiri vanhu vaMwari kana tauya kuna Mwari tabhabhatidzwa. Rambai muri pachirongwa, timbonzwa kambo. Mambo alipo pamsuo, iye wafa pamchinjiko, asi uno uya zvino kutora vakewo pamsuo.
zvekuuya zvino zviri kuitika, toona nekukasika musi wakanaka pamsuo unepo pamsuo anouya une ari pamsuo. Musanangise pasipo kuti kusine dambudzo, dakara muponesiwo auye pasipo pamsuo unepo pamsuo anouya une ari pamsuo. Ndizvo mupasiro icho tichagara nekugara, kufa kuchava kusafa haiperi nguva pamsuo unepo pamsuo anouya une ari pamsuo unepo pamsuo anouya une ari pamsuo. Tinomchingamidza vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu kutendeuka nekushanduka. Mwari anopa simba pastor rekuti vanhu vauya kwaari vabhabhatidzwa vagone kurarama upenyu utsva. Toda kuona mimwe mienzaniso. Kuna Mark 14 vhesi ya50 verenga ipapo. Mark chapter 14 verse 50. Vhesi ndeya 50. Ipapo vakamusiya vose vakatiza. Vari kurehwa vateereri vadzidzi vaJesu, vadzidzi vake paanga akunotongwa paya, nyaya iri kuratidza kunge yaipa manje. Hanzi vese vakatombomutiza kwakutonohwanda papa akutyisa. But Peter ane mamwe matsanangurwa anoita because ambotiza kudaro ane kakudzoka kaakaita achida kuita kunge akashinga kuti asazonzi Peter naye akatizere. Saka akadzoka kune kwaaiva agara kwaidziwa moto. Iverengei pana Mark 14 ipapo verse 66 mosvika pa72. Mark 14:66. Zvino Petro achiri panze paruvazhe, mumwe wavashandiri vomuprista mukuru akasvika, akaona Petro achidziva moto, akamutarira akati, newewo wakanga una Jesu weNazareti. Asi iye akaramba achiti, handizvizivi kana kunzwisisa zvaunoreva. Akabuda panze kuruvazhe rwapamberi, jongwe rikarira. Zvino mushandira akamuona, akatangazve kureva kuna vakanga varipo achiti, uyu ndo mumwe wavo. Asi iye akarambazve. Nguva duku yakati yapfuura, vakanga vamirepo vakatizve kuna Petro, zvirokwazvo uri mumwe wavo, nekuti newewo uri muGarireya. Ipapo akatanga kutuka nokupika achiti, handimuzivi munhu uyu wamunoreva. Pakarepo jongwe rikarira rwechipiri. Ipapo Petro akarangarira shoko rakanga rarebwa kwaari naJesu rokuti, jongwe risati rarira kaviri, uchandiramba katatu. Zvino akati achifunga izvozvo, akachema. Ndi Petro. Hanzi akatanga kubvunzwa. Zvikanzi, iwe uri mumwe wacho kaiwe? Ndobva atoti, imi
handisi zvamutaurei. Andobva abvunzwa futi kechitu zvikanzi chiiko nemi ndiitirei zvakanaka handiziziye. Hanzi vamwe vaivepo ndobva vadzima vakati kutaura chokwadi uri mumwe wacho iwe. Handobva atoramba nekupika ipapo. Hanzi achipedza kudaro jongwe rakabva rarira. Jesu anga ambozvitaura kuti jongwe risati rarira une nguva ndiramba katatu. Hanzi akabva asimuka pasta ndobva aenda kunochema. Anyatsoona mistake yaaita. Saka zvatiri kuda kuti muone pasta pataverenga Romans 12 yatatanga naye yanzi kana taya kuna Mwari we should present our bodies sechibayiro chipenyu chinofadza Mwari. Chimwe chataurwa yanzi tovandudzika pfungwa. Our mind should be renewed. Yochitanga kufunga zviri different. Ndoda kuti muone vadzidzi vambotiza naPeter vadzokedzana paukama naMwari vatendeuka panyaya iyi. Muone kashanduko kaivepo kuti zvichida zvinogona kudenho vateereri vedu because kuvateererika kune vamwe vanga vachitoda zvaMwari but vachizeza kunyatsobuda pachena. Wekuti akabvunzwa kuti ari kuchikoro, vakomana vakabvunzwa vari kuchikoro nzi weekend waiitei, iye anyatsoziva ndaive kuchechi haatauri kuti ndaive kuchechi. Vangonzwa weekend yaive bho, anenge aine kakutya but bhaibheri roda kutiudza kuti wauya kuna Mwari pane zvinofana kushanduka. Handei manje kuna Mabasa 4 verse 13. Mabasa 4 verse 13 iverenge yakabatana naMabasa 5 verse 29. Mabasa 4 verse 13. Yes. Zvino vakati vachiona kusatya kwaPetro naJohani vachinzwisisa kuti vaiva vanhu vasina kudzidza vasingazivi chinhu vakashamiswa vakavaziva kuti vaiva naJesu. Mabasa 5 verse 29. 5 verse 29. Zvino Petro navapostora vakapindura vakati tinofanira kuteerera Mwari kupfuura vanhu. Maona here ushingi wapo. Saka apa chidzidzo chiri kuti kuvateereri. Chidzidzo chiri kuti kana munhu wauya kuna Kristu. Yes pastor. Pane dzimwe nguva dzinoita sedzinovhundutsa kana dzinozezesa panyama kuti umire pachokwadi uchimiririra zvawakatenda. Asi panodiwa kuti Mwari vatibetsere kuve neushingi hwekumira usingatange wakaukuleta kuti kozvikazodai. Right. Ndima iyoyi ndakamboishandisa ndichibatsirana nemumwe andibvunza kuarea kwavo tikangopfuura nguva yechando taakutongoenda kwekupera kwegore vanenge vakutarisira vakuprepare mwaka wokurima. Saka kuarea kwacho kunyange vhangeri rikataurwa sei tsika inenge yakachikokera yekuti vanotoita mitambo yekunotaura nemashavi kuti tinaisirei mvura. Ameno kana muchiziza. Saka zvemukwerera zvinenge zvitosungirwa munhu wese kunzi munhu wese toda kutoti ubvise mari yakati utodai. Kunyange vanhu vachiona kuti makore nemakore Mwari ari kunaisa mvura but zviri kuwo kune dzimwe nzvimbo kuti vanoramba vaine tsika. Saka munhu aibvunza kuti pakadaro ndoita sei. Ndobva ndamuratidza apa kuti vadzidzi pane imwe nguva yavaitotya but vane imwe nguva yavakasvika pakuti tinofana kuteerera Mwari kwete kutya munhu. Toda kuona mumwe muenzaniso pastor pana Luke 23 verse 49. Toda kutanga taona vamwe vanhu, handiti vanhu vaifamba naJesu vaiva vadzidzi vake but kwaive nemamwe madzimai aiitawo zvevhangeri naJesu. Vaverenge munzwe pana Luke 23 verse 49. Luka 23 verse 49. Yes. Navazikani vake vose navakadzi vaimutevera vachibva Garirea vakamira kure vachiona izvozvo. Ndii Jesu akurerwa pamuchinjiko. Hanzi vakadzi ava nevanhu vari kutaurwa apa vanga vasapagono apa. Hanzi vanga vamira nechekure vachingoona. Pandoda kuti muone mamwe magentlemen mairi akabva angoappear from nowhere. Mumwe wacho ainzi Josefa weArimatea. Muverenge anotaurwa pana Luke 23 papo verse 50 to 53. Luka 23 verse ya 50. Zvino kwakanga kuno mumwe wainzi Josefa, mumwe wamakurukota, murume wakanaka wakarurama. Iye akanga asina kutenderana navo pakurangana nokuita kwavo. Waiva weArimatea, guta ravaJudha, wakanga achimirira ushe hwaMwari. Iye akaenda kuna Pirato akandokumbira mutumbi waJesu, akauburutsa
akauputira nomucheka, akauisa mubwiro bwakanga hwakacherwa pabwe makanga musino kumbovigwa munhu. Murume uyu mukadzidza bhaibheri pastor, anenge aive netunhu twake kuti kureva kuti munhu akanga aine akafuma, anga aine fuma. Hamumbomunzwa achitaurwa nezvake upenyu hwese hwaJesu panyika. Anongooneka ipapapo. Hanzi akaenda kuna Pirato akanokumbira mutumbi waJesu. Hanzi iye anga akarurama. Ndozvataura bhaibheri. Inzwai maendera akaita achienda kuna Pirato, matsanangurwa anoita nebhaibheri. Ndopandinoda kuti vateereri vedu vaone zvatiri kusundwa naMwari kuti tiite. Pana Mark 15 endai pavhesi 43. Mark 15 vhesi 43. vhesi ya 43. Josefa weArimatia, mumwe wamakurukota, munhu wakakudzwa, iye amene wakanga achigarira voushe hwaMwari, wakauya akapinda nokutsunga kuna Pirato, akakumbira mutumbi waJesu. Pari kunzi kutsunga apa, he was now courageous. Saka onai zvinhu izvi mufundisi. Tiri kuona Joseph munhu akapfuma, tiri kuona Joseph munhu wechirume, tiri kuona Joseph munhu anotya Mwari, tiri kuona Joseph achiita ushingi kuenda kuna Pirato panguva yekuti zvaita unge zvinonyadzisa kana kukuvadzisa kuti unzi uri kurusaidi kwake. But akasvika stage yeupenyu hwake yekuti ndinosvikepi ndichiita chiverevere, ngandibude pachena kuti rutivi rwangu nderwekuti. Saka ipapo ndopandiri kuti tine varume vakawanda kwamuri vateereri vekuti unogona kuvaungochiti zvechechi ndezvemadzimai. Unogona kutenge uri munhu anogara mune mamadare makuru, tichitarisa panyaya dzepano panyika. Unenge utori munhu wekuti pozisheni yako itori haisi diki. Hazvitadzise kuti wauya kuna Mwari uchibuda pachena kudanho kwauri ikoko, kumabasa kwenyu ikoko, even uri munhu wechirume. Unozoti pasaka vanhu vechirume avaimbotaura inawe imimi kuti vanhu vechirume kazhinji kacho sezvamataura mufundisi kuti zvinoita sokuti mupfungwa dzevazhinji zvekuchechi ndezvemadzimai nevana. Varume kana angoti kure zvokuti chirume vafana vanenge vachikuda kuti ndikange ndasvikawo pazera rababa ndendasungunukawo zvekuti ndendisisaendawo kuchechi. Yeti ruponeso nderwevanhu vese, vakuru nevadiki, varume nevadzimai pamwe chete nevana. Saka tinofanira kuti tifungize pamusoro pazvo, uyewo kana zvichioma pakuasosieta nevamwe kunzi kwakuti uri serious nezvechechi, ndo panodiwa kutsunga sekwakaonekwa muna ana Josefa. Exactly. Munoziva kuti panhamo zvinoita varume, iye anenge achida Mwari, but anofunga kuti semunhu wemurume kuratidza kuti paakuitwa nguva yesevhisi panhamo, anofunga kuti zviri kubva zvaita unge asaita unge murume chai. Unogona kuona akabata newspaper pasi, otoita unge ari kuflipa newspaper kudai. Ndo pari kunzi Josefa waArimatia muenzaniso waari kutipaka, ndo unotodiwa utoratidza kuti varumeka yanguva yeshoko, ratidza pachena kuti uri kwaMwari. Toda kuona mumwe murume pana John 19 vhesi 39. naNikodhimowo, iye wakambouya kwaari pakutanga usiku, akauya aine mura nearosi zvakavhenganiswa mapaundi anenge 100. This time hausi usiku pastor. Pakamboenda Nicodemus kuna Jesu, nyaya yacho iri kuna John 3. Nicodemus aive mumwe munhu akakurumbira, aitova mudare revatungamiri vekwaJudha. Saka paakamboenda achinoona Jesu akaenda huri usiku, because aizeza kuti vamwe vedare nemhomho yevanhu inobva yamuti asi waakuchechi yekwaJesu. Aizeza, but panapa manje apa ndoda kuti muone shanduko iri kuitika muvarumavo. Kwakusati kwatombosviba pavakaburutsa mutumbi waJesu, akaenda kutobuda pachena kuti wedwe ndo rutivi rwandiri. Kana zvikuru ati anorasikirwa neshamwari, aive prepared to do so. Saka pasegment ino ipastor ndiringotika vanhu ngatibudei pachena kwatinogara, kumabasa kwatiri, kumachechi kwatiri, buda pachena kuti uratidza kuti wawe kwaMwari. Ngachirege kuva chinhu chinoramba chichitwa chiverevere. Saka manzwa ndati chidzidzo ichi ndechevaakuda nevavana vaMwari kuti vadaro. Ngatione mumwe muenzaniso zvakare. Pana Matthew 3 verse 7 to 8. Mateo chapter 3
chapter 3 verse 7 kusvika pana 8. Asi wakati achiona vazhinji vavaFarisi navaSadhusi vachiuya kuzobhabhatidzwa, akati kwavari, vana venyoka, ndianiko wakakunyeverai kuti mutize kutsamwa kunouya? Naizvozvo berekai zvibereko zvakafanira kutendeuka. Vanhu vaiuya kuzobhabhatidzwa pasta. Paakataura kudai tichiverenge zvinhu anoita kunge aivatuka, but ukanyatsopinda munguva idzodzo nematauriro aJohn yaive encouragement, ine kakutsura. Zvaaita vanhu pavaiswobhabhatidzwa, haana kumbovadzosera vasina kubhabhatidzwa, but akangoedza kufunga kuti pakati pavo kunogona kuva kuine vamwe vari kufunga kuti kungoswobhabhatidzwa nyaya yangu yatonaka, ndinechatozoenda kudenga. Saka aida kuudza kuti no, kanenge karwendo. Mwari ari kutarisira shanduko mukurarama. Nekuti ukauya kuna Mwari, Mwari akutokutora saticha. Anofanira kuita kuti vamwe vanhu vazive zvakadi zvakanaka. Saka vari pakiwe kubhabhatidzwa ivabva vaudza kuti no, zvamuri kuita zviri right, but musatore rubhabhatidzo sekunge nyaya yekungonokwana kuti ubva wati pfe muumambo hwaMwari. Nyaya iyi inotarisirwa kuti muzoonekwa muchiita zvibereko zvakanaka. Ani mapabataka kureva kuti vateereri patiri kuuya kuna Mwari tavana vaMwari, Mwari ari kutarisira kuti tigoita zvibereko zvemweya. Zvinotaurwa pano vaGaratia. Muripo here pastor? vaGaratia chapter 5 verse 22 na 23. vaGaratia 5:22. Zvino chibereko chemweya ndirwo rudo, nomufaro norugare, nomwoyo murefu, nomwoyo munyoro, nokunaka nokutendeka, nomunyoro nekuzvidzora. Hakuna murayiro unodzivisa zvinhu zvakadai. Saka kana tauya kuna Mwari, imwe shanduko iri kutarisirwa naMwari kuva nemwoyo murefu, vana mai, nekuzvidzora, hasha dzichiita shoma vana baba, nemufaro, tiine patience, tiine joy, taakugara murugare. Shanduko iyoyo inotota, because pastor, kushanduka hakudi kukumirwa semombe evhu kuti ndimunogona shona. Hazviite zvekutaurwa kunzi ndingashanduka kana kuti ndashanduka. Chinhu chinotooneka, chinofanira kuoneka. Life inofanira kunobuda kwega zvinobuda zvega. Kureva kuti zviri mumwoyo zvinobuda zvega nezvakuitwa nebhodhi kunze. Ngatione muenzaniso mwetisatanzwa kambo wevanhu vaitaurwa navo Jona achibhabhatidza pana Luke chapter 3 verengai verse 10 mosvika pa14. Vanhu vazhinji vakamubvunza vachiti, zvinotodiniko? Akapindura akati kwavari, une nguo mbiri ngaagovane neusina, neune zvekudya ngaaite saizvozvo. Navateresi vakauyawo kuzobhabhatidzwa vakati kwaari, mudzidzisi, todiniko? Akati kwavari, musareva mari kupfuura pamakarayirwa napo. Navarwiwo vakamubvunza vachiti, nesuwo todiniko? Akati kwavari, musatorera munhu chinhu nesimba kana kupomera munhu nhema, mutende nomubayiro wenyu. Pfungwa iri kuburitswa pavateereri ndeyekuti Christianity ireligion isingori theory, iri practical. Inotozoonekwa zvaitika pamwoyo zvinopfachukira zvoonekwa kunze. Kupa vamwe chikafu, vasina zvekupfeka, vanga vachirarama vachiita zvekutsaudzira, vachiwana mari nenzira dzakaipa, ndo vaibvunzwawo vateresi. Zvikanzi imimi varume, besides kuti mabhabhatidzwa, chigadzirisai mawanira amunoita mari. Handi nemasoja akatoendawo kuti isusu zveshuwa zvevhangeri tazvida. Zvikanzi pariright, ndiro kubhabhatidzai sekutenda kwenyu, but zviri kureveswa nepamwoyo penyu kana chiri chokwadi, kunzoku ngazvichionekwo, chiregai kungotorera vanhu nechisimba. Kuratidza kuti pane shanduko inotarisirwa kuvana vaMwari. Mwari ari kutarisira kuti panofanira kuitika shanduko inoratidza kuti uyu munhu uyu zvapamwoyo mwana waMwari. Tombodzwa kambo ka. Atinzwe kambo pakadai apa. Tanzwa kunakisisa, Jesu aponesa, iro soko raura. Jesu aponesa, ziwisa nyika dzese, kumirio kwenyanza, tenzi anotituma,
Jesu aponesa, tumirai panyanza. Jesu aponesa, udzanyi vanyangadzi. Jesu aponesa, imbanyi wozvitsuwa. Kana vari panyanza, pasi richazorinzwa. Jesu aponesa, imbanyi mudambudzo. Jesu aponesa, ngeupenyu ngerufu. Jesu aponesa, imbanyi nekufa. Moyo unodamutsa, imbiranyi pakuva. Jesu aponesa, ipa izwi pamweya. Jesu aponesa, kuti ndudzi dzizoda. Jesu aponesa, daidza kuponeswa. Mumakomo neninga, rio rekukurira. Jesu aponesa. Tinomuchingamidza yavateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu, kutendeuka nekushanduka. Panapa tabva taona mienzaniso yakawanda paibva patoitwa. Zvatauda kuti tuone ndepekuti Mwari akupa simba, but kwauri kufunga kuti panoda kushandukwa pacho pari kuita kunge pakaoma. Chii chinodiwa naMwari? Saka mamuda kutobvunza ipapo zveshuwa vateereri vedu pane pekuti kana vateerera hurukuro dzatiri kuita muno mustudio, vamwe vanobatwa neshungu chaidzo dzekuda kunozviita, asi kune zvimiro zvakawanda, vanhu vari mumasituations akasiyana zvinenge zvakaoma chaiko kuti munhu achitanga kuteera nzira tsva sekunzwisisa kwavari kuita. Handitika. Saka segment inoyi inogona kuchibatsira. Ifollowei zvakanaka vateereri. Toda kutanga kuona muenzaniso wemumwe munhu ainzi Naamani. Nyaya iyi inowanikwa kuna Madzimambo echipiri chapter 5. Iverengei pavhesi ya5. Madzimambo echipiri chapter 5 verse 5. 2 Kings 5 vhesi ya5. Mambo weSiria akati, enda, ndinoda kutuma mwadi kuna mambo waIsraeri. Akabva akaenda namatarenda ane 10 esirivheri namashekeri ane zviuru 6 zvendarama nenguo dzakanaka dzine 10. Naamani aive mukuru wehondo yekuSiria. Aive nemaperembudzi aimutambudza. Saka kwaaigara uku vanga vaine kamusikana kaita basa kakatorwa kari nhapwa kubva kwaIsraeri. Ndo kakabva kaudza bosi wako, mai vakanoshandira, kuti dambudziko rina shefu iri dai kuri kwaIsraeri raipera. Kusvikira meseji yakasvika kumukuru wenyika yeSiria, ndobva taiwa handingaregerere mukuru wangu wehondo kwaakunyora tsamba dzevakuru dziya idzi. Ndobva apa kuna Naamani mukuru wehondo ane maperembudzi, zvikanzi chienda kwaIsraeri unonotanga nekusvika kumukuru mutsvage kuteera protocol. Ndo zvazvinoitwa kana muri mumabasa akadaro. Saka anobva atumirwa kuya, ndobva aenda. Saka anosvika kuna mambo pavhesi ya6 na7. Iverengei 2 Kings 5 verse 6. Akaenda nemwadi kuna mambo waIsraeri yakanga ichiti, zvino kana mwadi iyi ichisvika kwamuri, muzive kuti ndatuma Naamani muranda wangu kwamuri kuti mumuporese maperembudzi ake. Zvino mambo waIsraeri wakati arava mwadi iyo, akabvarura nguo dzake akati, asi ndini Mwari kani? Ndinoziva kuuraya nokuraramisa kani? Munhu uyu zvaatuma shoko kwandiri kuti ndiporese munhu maperembudzi ake. Asi fungai,
muone kuti unotsvaka kurwa neni. Papa kutoita ka diplomatic tension. Uya haana kufunga kuti nyaya iri genuine because maperembudzi nguva iyo nemuatereri ndo chirwere chaizezesa aisarapika. Saka akafunga kuti miedzo chaiyo iri kuitwa namambo wekuSiria. Kusvika pazoita mumwe muranda aivepo ndiye akati musoja akati kuna mambo wekwaIsraeri zvikanzi aiyo handifunga kuti vanhu vari kutsvaga pamuromo havana kurasika. Imo munyika medu muno munyaya yemaperembudzi inogona kugadzirika iyi ngavaende kuna Elisha muranda waMwari nyaya inodii inogadzirika. Mambo akazonzwisawo kwaIsraeri zvikanzi oraiti pfuurirai yakomana because nyaya yenyu handisi kuinzwisisa chipfuurirai kwataurwa. Ndobva vaenda kuna Elisha. Verengai vachisvika kuna Elisha pavhesi ya9 kusvika pa13. 2 Kings 5 vhesi ya9. Naizvozvo Namani akaenda namabhiza ake nengoro dzake akandomira pamukova weimba yaErisha. Erisha akatuma nhume kwaari akati, enda undoshamba kanomwe muna Jorodhani, nyama yako idzokerezve kwauri uve wakanaka. Asi Namani wakatsamwa akabva akati, tarirai ndanga ndichiti zviro kwazvo uchabuda kwandiri. Akamira akadana zita raJehovha Mwari wake nokupuruzirapo noruoko rwake agoporesa maperembudzi. Ko Abhana naFariparidzo nzizi dzeDhamasiko hadzina kunaka kukunda mvura yose iri pakati paIsraeri here? Handingashambi madziri ndikava wakanaka here? Naizvozvo akaenda akabva atsamwa kwazvo. Zvino varanda vake vakaswedera vakataura naye vakati, nhai baba vedu, dai muprofita akakurayirai kuita chinhu chikuru hamuzaichiita here? Ndoda zvaakati kwamuri shamba uve wakanaka. Vachisvika kuna Elisha. Elisha akabva atumira muranda wake haana kumbobuda mumba. Zvikanzi vanhu vasvika vari panzavo ita vaende anoshamba kuna Jordan 7 times. Ndobva hanzi hanziendai munoshamba. Hanzi akaita hasha. Zvikanzi ngavambobuda kati vaone. Zvikanzi hanziendai munoshamba. Saka anga uda kutodzokera kuSiria ndobva nemwe muranda aisachiramwa. Zvikanzi nemwe muranda wake zvikanzi nhai shefu, nyaya yamuri kunzi muite haina kumbonyanyowo mawani. Munomboziva here kuti ipapa dai manzi panodiwa zvakati nezvakati maiita imi? Kungonoshamba kanomwe bedzi zvabva zvaoma. Hanzi akazonzwisa. Kechi 7 achibuda muna Jordan. Hanzi anaka skini yakuita kunge yemucheche. Saka toda kuona achidzoka kuna Elisha futi. Abva kurwizi kuya. Ndinamani watiri kutaura vateereri aporeswa maperembudzi ake. Chiverengai vhesi 15 to 16 pastor. 2 Kings 5 vhesi ya15. Zvino akadzokera kumunhu waMwari iye neboka rake rose. Akasvika akamira pamberi pake akati, tarirai, zvino ndoziva kuti hapana Mwari pasi pose asi pakati paIsraeri. Naizvozvo zvino gamuchirai henyu chipo kumuranda wenyu. Asi iye akati, naJehovha mupenyu, iye wandimire pamberi pake, handingagamuchiri chinhu. Akamugombedzera kuti agamuchire asi wakaramba. Saka batai pfungwa idzi mufundisi. Zviri kubuda apa ndezvekuti Namani kwavo panenge paitika dambudziko fanika raive naro kana reurwere, ari kuratidza kuti vanga vakajaira kumbobatwa nekupuruzirwa. Ndokuti abhilivhe kuti pane zviri kuitwa, kungave kudzura-dzura zvinhu hameno kuteketera kunei kuchiitwa handitika. Ndofunga ndokatsika kaive kuSiria. Chechipiri ari kuratidza kuti katsika kacho pane kubhadhara kaiitwa. Zvinhu zvakadai izvi even zviri kuitwa naMwari zvaisaitwa mahara, plus nzizi dzekwava nekakudzikoshesa kaari kuratidza kuti vane zvavaidaro-daro. Saka maona ambenga achiramba. Saka abva ari naElisha, aiwa kunoko hatibhadharisi. Apa Elisha akamupa chidzidzo chakakosha kuti zvinhu zvaMwari zvinenge zvapiwa nemuto wakadai zvikanzi kuna hatidi iye areurura manje. Zvikanzi ndaakuziva manje kuti hakuna kumwe kuna Mwari kunze kwekwaIsraeri. Muri kuona kuti mind yake iri kuratidza kuti atendeuka murume. Kunyange mbenga achiramba atoona kuti kana matirwo kaMwari wacho
zvinoita vaprofita vacho zvasiyana nevaprofita vekwedu kuSiria vanopuruzira vanhu. Ndimbokugura ipapo. Yes, pastor. Nyaya yako yauri kutsanangura yekuti kutendeuka nekushanduka. Tiri pana Naamani pane vanhu vatendeuka, asi pane imwe pfungwa amene kana wanga uchaitaura. Taurai pastor. Muenzaniso watinopuwa nemuprofita. Kuti kana apuwa simba naMwari rekubatsira, haatsvage kubhadharwa iye. Kana uchapataura hapo kuvaprofita variko. Ndasingatopataure maita basa, but ndandinapo mupfungwa. Because dambudziko rimwe randinoona hakusi kuti ndine chiramwa. Vanhu havadi nevaprofita vavo pastor. Saka dzimwe ngonotomboti kuti ndiwirirane nevanhu bheta ndinyenyeredze nyaya iyi. Vanhu havadi nevaprofita vavo, kunyange Bhaibheri rikaisa pachena kuti anodai achidai haazi muprofita waMwari. Saka dzimwe nguva unenge uchiitira kuti vanhu vanzwe chidzidzo ichi, ngandinyenyeredze nyaya iyoyo. Vateereri, ndofunga mukunzwa pfungwa yazotaurwa namufundisi. Muprofita waMwari haaite zvekuti unonzi mari yakati kubhuka appointment, haaite zvekubhadharisa mari kuti uonane nemunhu waMwari. Zvinhu zvakadaro izvozvo zviri kutorerekera kumuprofita wenhema. Thank you pastor kuzvitaura. But chandoda kuti muone ndechekuti muri kuzvionawo here kuti mupfungwa dzaNaamani ari kuratidza kuti akuda zvaMwari wekwaIsraeri. Mapabata chionai zvaanga akufunga manje. Iye Naamani asati adzokera kumusha. Verengai vhesi 17 kusvika pa19. Second Kings chapter 5 verse 17 to 19. Zvino Naamani akati, kana musingadi henyu, muranda wenyu ngaapiwe hake mitoro yevhu ingatakurwa namahesera 2. Nokuti kubva zvino muranda wenyu haangabayiri vamwe vaMwari chipiriso chinopiswa kana chimwe chibayiro, asi Jehovha oga. Asi Jehovha ngaakangamwire hake muranda wake pachinhu ichi. Kana tenzi wangu achipinda mumba maRimoni kuzonamatapo, akasendamira paruoko rwangu, ini ndikafugama mumba maRimoni, kana ndikafugama mumba maRimoni, Jehovha ngaakangamwire muranda wake pachinhu ichi. Akati kwaari, enda hako nomufaro. Naizvozvo akabva kwaari akafamba chinhau chiduku. Zviri kutaurwa naNaamani akutaura naElisha. Ari kuti mari maramba kugashira, ndaakukumbirawo mundipe ngoro yevhu. Ngoro 2. Mundipewo ngoro 2 dzevhu. Because pandiri kuenda uko ndoda unoshandisa ivhu rekuno kwaIsraeri ndigadzire atari yangu pandichanamata Mwari wekunoko. In other words, ari kutoona zvese zvekuSiria zviri zvinhu zvisina kunyatsa kuchena. Zvikanzi kana mandipa ngoro 2 idzi, but ndichine challenge 1. Pandinoenda kwedu uko koko, ndini second in command kuna mambo. Mambo pavanopota vachipinda mutemberi yaRimoni, chimwari chekuSiria ichi, vachinamata, hapana pavanoenda kuchechi ndisipo. Vanotoda kuti ndivepo, nekuti ndokubasa kwangu. Ndokubasa kwangu, ende neposition yangu handigonongokaruka ndavati handipinde nemi. Vanogona kuzviinterpreta zvisiri izvo. Saka ipapapo Mwari shuwa ngaandibatsirewo. Muri kunzwa here kuchema kwaari kuita? Because ari kuti ndodambudziko bedzi rakandimirira kana ndasvika kumusha. Ndiri kunodzoserwa futi kupinda mutemberi yaRimoni nashefu. Saka ipapo Mwari ngaandinzwisewo kuti ndiri kutsva kwese ndoita sei. Ini ndakutonyatsozvinzwisa kuti Rimoni haabatsire chinhu haasi chimwari. But vakuru vangu vanoda kuti ndipinde nawo. Saka akabva anzi naElisha, aiwa nyaya ndainzwa, enda hako. Kuti iwe kubasa kuti Elisha ari kutora padanho raachiri. Hatinganetsane naye. Nekuti zvinoitika pakutenda. Chii chinoitika pastor? Kana munhu ukazvimisira kuti handichadi kutadzira Mwari, shungu idzodzo Mwari anodziremekedza. Ende pane zvaunonoita zvinoenderana nezera rako pakutenda, Mwari achizvigamuchira, achikupa mukana wekukura. Saka we akati enda hako wakasungunuka, unoita saizvozvo. Aritari enda unogadzira, utange kunamata Mwari. Kana uri kuenda kwaRimoni on national duty, enda hako pazera rauri pakutenda. Mwari ari kuzvigashira,
asi mupfungwa yake hazvisi zvekuti zvidaro nekusingaperi. Anonzwisisa kuti Mwari anoenda achibatsira munhu kukura zvichigadzirika. Thank you. Saka kwamuri vateereri pane mumwe mubvunzo yekuti munogona kutouisawo kuno kustudio kuti inini ndanchidai saka ndodi, tinogona kutadza kupindura zvese, but tiri kuti shungu kana dziripo pamwoyo vateereri, uri kunyatsoona kuti izvi handichada izvi, zvimwe zvoita kunge zviri beyond your control. Vamwe munotofuna muchiti saka ndonosiya basa here. Mindura yatingangopa tichishandisa bhaibheri sezvataurwa apa, vanhu vaMwari, shungu idzodzo rambai muchiudzudza Mwari, muve nerugare kwamuri. Mwari anokubatsirai panogadzirisika pese. Hatisi kuti ramba uri pauri. Thank you. Pane chimwe chidzidzo chatakamboita mufundisi chamandirangaridza. Yes. Chataiti vanhu vakauya kuna Mwari nekusiyana kwavo. Umwe anonzi unotengesa zvese asi Abraham anaunzitengesa. Saka Mwari anokupindura zvinoenderana newe iwewe. Exactly. Because tiri kuti zvinhu zvoda kuzoitwa kunze izvi zviri kutangira mumwoyo. Right. Saka mumwoyo kana muri kutonyatsa kudaro kutaura chokwadi Mwari haakundikani, ngatirambei tichingomuteerera. Hatingoonei umwe muenzaniso wemumwe munhu. Ndimambo ainzi Ahabhu. 1 Kings chapter 21 verse 27 to 29. 21 yamadzimambo yokutanga. Yes. Verse 27. Yes. Zvino Ahabhu akati achinzwa mashoko iwaya akabvarura nguo dzake, akasimira magumbu pamuviri wake, akazvinyima zvokudya, akavata pasi namagumbu, akanatsofamba. Zvino shoko raJehovha rikasvika kuna Eria muTishibhi richiti, unoona here kuti Ahabhu unozvininipisa pamberi pangu? Zvaanozvininipisa pamberi pangu handingauyisi zvakaipa izvo pamazuva ake, asi pamazuva omwanakomana wake ndichauyisa zvakaipa izvo pamusoro peimba yake. Hakuna chikuru chachati chambonyanyoitwa naAhabhu. Anga abatwa atora munda waNabhoti. Ndobva atsiurwa. Hanzi pakaenda Elijah, munozva dzakasara dzichita sei? Dzakachinja dressing. Kwakutanga kupfeka magumbu. Idzo mambo manje. Kwakupfeka mamvemve. Hanzi step yakachinja, pari kunzi akanyatsofamba payaka, anga akufamba zvekunyatsorodza pane chamutova. Hani mazonaka. In other words, tiri kuti vateererika, kutendeuka neshanduko zvinofana even kutopa shanduko step chaiyo. Amenoti ndingataure sei? Irunzikwa nditi. Ufana ichidikawa kuti mafambiro chaiyo pana unonyatsoona kuti titi pamoyo apa patendeuka step chaiyo. Even dressing. Hatichiverengai mavhesi 2 ekupedzisira pasta. Endai pana Galatians 5 verse 18 to 21. Galatia 5 verse 18 to 21 mobva maibatanidza na 1 Peter 4 verse ya 1 to 5. Galatia 5 verse 18. Yes. Asi kana muchitungamirirwa nomweya hamuzi pasi pomurayiro. Zvino mabasa enyama anoonekwa anoti upombwe netsvina, noutere, nokunamata zvifananidzo, novuroyi, nokuvengana, negakava, negodo, nekutsamwa, nekupesana, nokuparadzana, nedzidziso dzakatsauka, nokugodorana, nokubatwa, nokutamba kwakaipa, nezvinhu zvakadai izvo zvandinokuudzai zvino, sezvandakambokuudzai kare, kuti vanoita zvakadai havangadyi nhaka youshe hwaMwari. Saka zvaiitika tisati tauya kuna Mwari ndo zvatsanangurwa: godo, kupopota, gakava, kuvengana nekubatwa. Kubatwa, kudhakwa kuri kutaurwa. But mazuva ano hakuchanyanyonzi kudhakwa. Of course vamwe vanobva vataura zvavo kuti muchandiona kana ndadhakwa kudidi. Mazuva ano kuno ichidiki vanenge vaiti kustika. Vanenge vachireva kuti pfungwa dzanamwa, haana chaanenge achiziva. Saka iyoyeyo manje hatitarisire vanin'ina vangu kuti murambe muchistika. Kana maakuuya kuna Mwari panoita shanduko. Inzwai Peter achikonkluda nyaya. 1 Peter 4 verse 1 to 5. Yes. Naizvozvo Kristu zvaakatambudzika panyama, nemiwo mushonge murangariro iwoyo, nokuti munhu wakatambudzika panyama warega zvivi, kuti panguva yakasara panyama arege kurarama nokuchiva kwavanhu, asi nokuda kwaMwari. Nokuti nguva yakapfuura yakaringana kuita kuda kwavaHedheni, nokufamba noutere, nokuchiva, nokunwa waini, nokutamba kwakaipa, namabira, nokunamata zvifananidzo zvisakafanira. Vanoshamiswa nechinhu ichi, kuti hamufambidzani navo pakusazvidzora kwavo uku kwakawanda, vachikureverai zvakaipa. Ivo
vachazvidavirira kuna iye wakazvigadzira kutonga vapenyu navakafa. Ari kunzi mabira ekunzi tichivandudzwa tichiuya kuna Mwari, hanzi vanhu vanofanira kutoshamisika kuti hamuchafambidzane nawo. Bhaibheri rinoshona parinenge iti bira vechidika vanogona kufunga kuti pari kurwa mabira emidzime ekumamisha. Ukaerenga nechirungu parinoramba iti mabira apa raakureva zviya zvekuti vanhu vanogona kunorarira vari kune imwe horo kuri kungoridzwa manzi chete. Kakamaitiro kakadaro kekuti weekend yega yega munhu anenge aitozva kuti ndichanorara ndiri kwanhingi. Chiri kungoitwa ikoko kungoimbirwa nekungotamba. Zvikanzi nebhaibheri manje nguva yakaringana yekuita mamusic pati akadaro neumwe unzenza hwakadaro. Hanzi vanhu ngavachisvika stage yekushamisika kuti hamuchaende kumitambo yakadaro mauya kuna Mwari. Ndo kutendeuka neshanduko. Onekai vateereri. Toda kutenda vateereri. Saka kana watendeuka zvedi ngazvionekewo nekuchinja mararamiro awaisiita kare. Yes. Mwari wakukomborere tibatei panhare dzinoteera 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari ave nemi akuchengetei tigosangana muchikamu chinotevera.